Right, muri Zimbabwe ndadzoka zvekare. Nyaya dziri kuitika dzakawanda, hazvisi kupera. Tirikusangana nema-updates akasiyana siyana ende tikutanga kuona dzimwe nyaya dzakutanga kuvhurika kumashure, but it's always good kuti tigare tichidiga deep, tichidzoka tichiona kuti ndianani vanhu vanga varimo muchinhu. Kuna vamwe vanoda kuzonyebera kuda munhu, especially kana vaona kuti panapa paita spotlight. Mazimba tinomaziva nenyaya yehunhu ihwoyo. Handiti nhasi rekedza timboona nyaya dzaitaurwa nouyo anonzi Kerina Mujati achiti Nyokayemabhunu ngaakwane oro ngaadzikamiswe. These 4 images are a mockery to be associated nemagandanga. We have seen scripts like this before, whereby Mnangagwa would want to play victim. These 3 thugs, Nyokayemabhunu and Wicknell, think they can burn cars and claim to be bombed. Mutikwanire matofo imi nangwe mukaisirwa mabomba naiwe Nyokayemabhunu na Wicknell zvine basa rei uye hazvine nesu. Ifai vana veZimbabwe vazorore. Presidential Guard yanga ichiitei kumahumbwe aya muchidimbu. Ifai vana veZimbabwe vazorore anambwa. Ndo post yakabudiswa ichitaurwa neuyo anonzi Kerina Mujati musi wa 28 March 2025, nguva idzo dzichiti 23 minutes past 11 ndo pakataura mashoko iwaya. Zvanga zvaitika mazuva aya ndo paya paitaurwa kunzi signal matoiona. And you know the funny thing, vanhu vanozogobuda musaga nguva dzakapera. Kuna vanhu vakawanda vakazotanga kubuda vakuclaima revolution yaMudavageza, vakabuda vakuclaima revolution yana Nyokayemabhunu. But kumashure uko dzanga dzitori ndururani dzanga dziri kurambira chinhu ichi. So pane nyaya yavaida kuedza kutaura panapa vaitaura kuti zvoni ana Nyokayemabhunu nana Wicknell nanani vakazviputitsira zvimota zvavo vega ndobva vada kuzoita se vakuda kutuma Nyokayemabhunu kuti ataure kuti zvoni magandanga ndo aputitsa. Saka in other words aedza kutaura kuti zvoni uyu ari kushandiswa nezvigananda kuti yaite se vade kuzonopina magandanga, voda kunopina ana Mudavageza, because vatanza chimforimbo chakangobikwa chekuti vangonopfekedzera ipapa, then vobva vapfekedza Mudavageza, vopfekedza vanhu vakaita seivo vanga vari kutaura zvokuti hey chiwenga anofanira kunge achipinda, obva apfekedzwa nyaya dzaasingazive. But ona ikaiko zvino zvimuri Zimbabwe nyaya dzakunetsa manje ndedzekuti kuti Nyokayemabhunu wacho kuti achinzi nyoka nenguva yaagara achinzi akasungwa izvezvi, nenguva yaagara ari kure nemhuri yake, nguva yaatambisirwa izvezvi. So you know, a lot of people were asking ari kupi kwacho. Ndakataura kwakati kana kunoda novisit and munoona ari masales makati. And some people were like, musazotaure kuti ari kujeri ripi. Come on, nesecurity kujeri. You can't do anything to those who know prisons muno South Africa. It's not that easy. Zvisi zvezve zvichidofo zvamunoona prisons kuti unofungidzira kuti kune anything bad chinogona kuitika kune umwe munhu, because vanhu vanga vane doubt vachida kutadza kuti mukomana kana achinzi akazungwa vanga vasiri pakuzvinzwisisa. But what I'm saying panapa ndechekuti these people vagara kubva kumashure vanga vasingawirirane nechekare. Uri kunzwisisa nyaya yacho. Vari kuedza kupoinda kuti uyu anga ari kushandiswa the other guys. Zvinova zvinhu zvakazokonzesa confusion, because Mudavageza akatobuda achitoclaimawo futi kuti ndo vanga vadzinikirikina mota idzodzo nemagandanga avo, kureva kuti zvinhu zvanga zvanofanana ka. Information yange yaimwe chete ka, signal dzadzimwe chete ka dzakutaurwa. Saka ndobva ndadzoka ndoti who is this lady? Kuti apa in short ka uyu anga ataura zvanga ataura, but ivo vakada kunongedzera kuti Nyokayemabhunu ngaakwane. Why didn't they say kuti Mudavageza ngaakwane? Because the message was just the same. Panongogara pachingondinetsa ipapo. Why vakangomanyira kuti uyu ari one, uyu ndaiwo ndiwanikirikinewo wazvitaura izvezvi. But anyway, ndakaona, you know, by madezi iwayo a lot of Zimbabweans were saying bombing nicely carried out outside the yard so that cleaning becomes easy. ZANU-PF ine majokes. Presidential Guard on the scene kuti zvityise. Curfew, state of emergency, looting secured. Umwe akati aiwa they think we are fools. They didn't why didn't they bomb
the buildings. They bring all damaged cars and bomb them. We don't expect those poor cars to be in those offices. Aibodo mwakata hanzi nageza tisu one takabomba. What happened? Vanhu tiri kumhanya here, hatisi kuda kungokanganisa zvinhu izvi. Let us learn to work together and complement one another. Seems there are people who think there will be awards for the best talker. These are real life issues. Let's talk less. Kumashuroku kwaitonesana izvozvo kuti imimi moda kuzongozviti ndimanga muchizotaura zvakanyanya. Mwari kuti I have a feeling that Nyokayemabhunu is working na ED. This looks staged. Mumwe aitaura kuti Nyokayemabhunu aishanda na ED, but it doesn't make sense because munhu arageza akataura the same thing. So if you are saying kuti uyu ainingirikina so that mobva mareva kuti kana munhu arageza was working for ED, ndizvo here? Ende kana manga muri kufunga izvozvo zvichiri kumeka sense here izvezvi because mudarageza akafa. Dai aishanda na ED, he was supposed to be declared a hero, a national hero, liberation hero, whatever zvakawanda zvaifanira kunge achideclare, but vakaitoita kunge pasina kana munhu afa, kuita kunge vasina kana chavanzwa. Ende kuti titsvage kuti ndiani akaenda kunobata maoko, takashaya kana one. Yes, umwe wakati aiwa this is staged and Nyokayemabhunu is a spy, watch out. Mumwe ari kutaurawo aitaurawo madays iwayo handimukuzviona. Umwe akati ZANU-PF is inciting violence by firebombing cars so that it can unleash violence on the masses. Next step, they will declare a state of emergency and security forces will be in charge of the streets and unleash terror on the people. Resist this nonsense, don't be part of it. Umwe akati then why is Geza claiming the bombings nai mi sister? Saka vageza vari kunyepa here? Imi ndimi munoziva zviri kuitika. Pane chekuita nemabhomba. Panoenda bomb disposal unit and bomb disposal unit iri kuarmy, my sister. Ndo dzimwe zvinhu zvazviri kuitika. So you know what, the reason why ndadzokera kune this post yezvinhu zvanga zviri kuitika kumashure, it's not because hatina zvakawanda zvekutaura, but because this series yatakatanga iyi iri kuda kuputitswa izvezvi. Pane vanhu vakawanda vekuti muchavhunduka, muchaona kuti vamwe vanhu vakatouya vari semakwai, vamwe vakatozopindira chinhu pakati izvo. So vese vari kusheka. Some of them vakambototsvaka kuda kundisira messages, ndobva watozoona kuti toda totadzidzira kuchikidzira munhu asingachikidzirike. You understand? Ticharamba tichingodhiga tichionesana. So tiri kuti chii panapa? -1. Kerina Mujati is not part of Nyokayemabhunu's team. No matter what, chero zvikanzaita sei takutodedzera kuti -1. Asi munhu kuti anoshanda navo havana kumbobvira vakashanda vese kana vakawirirana. No offenses, handaona tuka ndoziva kuti vamwe vazhinji vari good pakuda kutuka, but you know it's just that vamwe vanozoziva kukuzviitira kwete kunoko kunoko akupengerwe kunoko pamaburnouts pana paroundabout vanopatenderera vese separoundabout ende vese vanokwana zvese zvine zvitodiwa nevanhu ndozvetichiuda. But it's something chekuti guys garai makaziva zvinhu izvi. This sister of yours aitoataka Nyokayemabhunu wacho. Hapana apo. I think you are evidence yes ndaunza. Hapana zvekuzonzi mangwana. I was one of them ndakazomira naye ndikati was ndatakunzwa dzimwe nonsense kapakunzi anga achibhadharira ningi rent, anga achizodai so. And guess what? I remember ndichinzwa a certain recording which is anzana naye bhadharo rent, and I was like okay, maybe zvoona kudaro. Aizotengerwa chikafu aizopiwa mari. Ndikati mari yacho even though mamitaura zvekuti revolution yaibva kuna Chiwengere, anza acho anozopindurwa zvanzi munobvunzisisa mubvunzo. Saka anyway iyi nyaya irege ndinyarire panapa muri yeZimbabwe, gatisangane pane next program kuti zvichange zvakamira sei. But ndandichikuda kuti ndikotaura nyaya idzo dzidzi zvobva zvangosounda clear because isu tinozotanga kudhiga muri kubata nyaya dzacho. Ngatisangane paprogram iyoyi. Kuna vanhu vakawanda vane a lot to say about issue ya nyoka. Feel free to join the conversation. Uyai mutaure zvamunofila, zvamunofunga, tichizoonesana. Kana pachinge pazoita another breaking news, kana vichinzi azoita sei mukomana Nyokayemabhunu zvazofamba sei, I will be the first one to break the news. Don't worry.
tiri kudzifambira nyaya dzacho. Hapana munhu achakuvharidzirai kunzwa information about Nyokayemabhunu futi. Takatovadzinga vanhu iva tikati hatichade madatsunya kuti vange vachiita se vachitungamirira vanhu. Munhu anotya magwara ese tikati no, iwe kana uri gwara inoenda kugwara nemhuri yako. Simple.